Ishe Changamire nemakurukota, nditenderei ndiverenge claim pavanhu vari pamberi penyu. Amai avo vanonzi Osia Hufara, vanobva Machiromo. Tozoita Tinotenda Katena wemuMachiromo imomo zvakare. Claim iri kuti Tinotenda ndotsanangure nhau yako pamberi pamambo yekundituka zvinyadzi tikaendesana kwaSabhuku kunogadziriswa. Ukawedzera zvakare kundituka pamberi paSabhuku. Tuka zvinyadzi ndokuchikuendesa kwaSabhuku kunogadziriswa ndobva wawedzera zvakare pamberi paSabhuku nekutuka zvinyadzi. Pamusoro edare. Zvechokwadi mukomana uyu akanditukana. Akatanga kutuka kubva kuma 11 dzeusiku kusvika kuma 1 achituka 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 achitukana inini nababa mudiki vake achinitukana zvinyadzi pandiri panapa handina chiremera muvhireji mandigere nokuda kwemukomana uyu nhasi uno anditukana apedza kutuka akataura kuti ndapedza newe chienda kwaunoda Ndofunga ini ndakamuka kuseni akati kana une nhamba dzangu ndifonere pafoni yangu iri on. Ndofunga ndakamuka kuseni ndakaenda kozivisa sabhuku ndikati sabhuku mwana atukana. Sabhuku vakati horait vakazotishedza yamasikati pamwe chete mukomana uyu nevabereki vake kuti tiende kwasabhuku toyananisa. Pamberi pasabhuku baba vake vakasimuka vachida kurova varume vangu vari pamberi pasabhuku. Sabhuku nomasekretari vanga varipo vakavabata vavabata baba womukomana uyu vakabva vataura kuti ndindamutuma kuti atukane pamberi pedare rasabhuku nhasi uno mukomana uyu dare ratauhwa rapera akabva atanga kunditukana futi zvinyadzi pamberi pomasabhuku Mapedza handiti? Eh, ndapedza. Uyezve munomboita paukama, muri paukama here? Moita nachini? Chii chenyu? Uyu mwana wabamukuru. Mwana Mwana kwa. ka. Eh, mwana. Saka izvi zvekukutuka izvi zvakamboya zvekukutuka ipasi pamadenhasi. Asi zvamaita. Hapana zvandakamuita. Oh. Musoro wenhau waita Ade- pakutuka waiti kudii? Musoro wenhau. Aiti. Akatukana akati iwe Naison nomukadzi wako kuenda kunditorera mushonga wokundishandisa. Kundiita gonzo waturuka chokuti wako nomukadzi wako pamba pako ipapo hamuna kudzidza mese mukaroorana magrade 7 ega ega. Right mukoma. Right tisati tataura nhau yako une makore mangani? Oh, 120. Wakaroora? Right. Taura tinzwe nhau itaura naamai vako. Namai vako ka. Eh, unoti kuti Pamusoro ipapo. Ndokumbirawo kuti mambo vandibvunzire amai vangu ava. Ah, Iwe wakubvunziwa. Eh? Iwe kutofaya wakubvunziwa. Pfeka kuti nhingi yako ina wakazvigirisa. Iwe taura uchiti pamusoro amai ava ndakavatukana nozvikonzero zvakati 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 ndo zvakaita kuti ndivatukana kana ndina kuvatukana Pamusoro pemambo. Amai ava handina kuvatukana. Ndokutsanangura kwangu kwokutanga. Zvese zvavakutaura kuti hanzi takaenda kwaSabhuku ndakazotukana pamberi paSabhuku vacho. Ndinokumbirawo dare kuti ribvunze asabhuku vacho kuti ndakatuka kuti kudii. Asabhuku vachakuwana ndiani wako? Ndiwo wakazvara baba vangu. Ndasekuru. Ndasekuru. Ko zvanga wati ndi mambo vakubvunzire amai ava vanga wati vakubvunzire kuti kudii? Ndakati vandibvunza kuti ndakatuka ndiri pai naamai ava. Kuti ndakatuka ndiri pai. Ende senda zvibvunza zvindo zvikonzero. Ndaka vachibva uku ndakaenda kupolisi. Kumba kwenyu Ndakaenda kupolisi inini. Mushure ndadedzwa ina baba vangu ini kuenda pachi pamusangano kubvunziwa kuti ko iwewe ava vamhan'ara nyaya yekuti iwewe watuka chi ava ndofunga pamberi pane sabhuku mudiki nesabhuku mudiki futi pasina sabhuku mukuru anga aripo ndakati inini handina kutuka chi ava ndofunga vasati vataura zvavanobva vati nyaya iyi yatomhan'awa chi kupolisi ndikati ah saka ini handisisina need yekugara chi gare pana sezvo mati nyaya yaenda ku yaenda kare kupolisi ndopandakatosi ndatosimuka ipapo ndirese ndobva ndaenda ku ndaenda kupolisi ava vakasvika kumhangano ndandiri pamba pavo vakaenda dhoketi rakanyorwa kuvhuriswa nyaya yakanzi Ndanga ndiri pamba pavo ava kubva na 10 o'clock kusvika na 2 o'clock ndichituka ndiri pamba ndichiti buda kana une nharo buda pai mumba imomo ndikuuraye hausvike musi wa 15 December ndeinetese ndakuuraya asi nhasi ndakushamisira zvichinzi inini ndikaita se ende bepa iri rakavhuriswa dhoketi ndikanzi ini nababa vangu. Ikazopera sei ko kwamukaendesa mapurisa? Police mudhindo wasabhuku mukuru anga asipo vati nyaya yangu izonzi nyaya iyi ndeyekuclaima mudhindo wasabhuku anga asipo panyaya iyi sabhuku anga aenda kutora chitunha Kana kumapurisa ikazopera sei? Ndozvandaedza kutsanangura kuti yakazopera sei kuti mapurisa akazoongorora kuona kuti nyaya ndeyekunya bhozi mudhindo sabhuku akabva anyora kuti hanzi hongu ndakazvinzwa kuti mwana achiita sei achituka asi sabhuku anga asipo aenda kutora chitunha Amene kwa kwa chakombona chitura chakafira mumba chimwe wawa chokuitwa chiromo. Saka kupolisi ikaita iyoka kuina polisi. Polisi. Eh, boss polisi yakazotendera kubvunza ndakuona saka unoti nyaya ndeyechokwadi here? Vakazoona kuti nyaya ndeyekuclaim. Sabhuku akaisa mutindo wokuti ichokwadi wakatuka. Eh. Eh, baba wako vari kupi? Baba wako mukomana uyu varipo here? Eh, uyai kuno. Eh, masabhuku vano masabhuku akagadzirisa pana aripo here vati hapana? Masabhuku akagadzirisa varipo. Pana aripo here? Kunobva mwana uyu. Yayapa, yayapa. Ndikubvunza sabhuku akanga aripo pakugadziriswa kwenyaya iyi. Ndimi baba womwana. Mwana wangu apa, mukadzi wangu muchena wangu, amainini vangu. Eh, baba, chii chakaita kuti muzosumuka padare rasabhuku mude kurova murume waamai ava? Pamusoro yechakadai, nyaya ndinoziva ndiya ndinopupura. Kana ndaya kudare kunoku, kuna sekuru nana tete, ndati nditaure nyaya yangu pachena sezvo nyaya ichiitika muvillage ndiburitse pachena pane muchangamire. Nyaya iripo pakugara nepakurarama. Chokutanga, ini ndoita zvekutamba sinuka kwamudzengerere. Ndinoda kutaura nyaya yakatangira. Pamusoro handina kumira handina kuti muri wrong. Manzwa vanhu vabhonga vaona songe masiya nyaya ndabvunza. Ndati chii chakaita kuti muzosumuka muri padare rasabhuku mude kurova murume waamai ava? Chakaitika ndechekuti mukoma ava mukadzi wavo akarara nomukoma wangu kudhara akatomba nyaya mira muze nditaure nyaya imbondipaiwo nguva nditaure. Chakaitika ndechekuti munyin'ina wangu akabva asumuka anoti hwahwatu wake ndobva abata matombo pamberi pana sabhuka handiti handisati aitaurwa inini here Munin'ina wavo ndiye murume wavo here? Eh. Eh. Ndobva abata matombo pamberi pana sabhuka Eh. right munyingi uyu mwana wangu uyu ndobva amhanya ndobva abata bamudiki wake bva panapa nonzwara panapa ndobva zvanzi nasabhuka nyaya iriko iri kwamambo handiti ndikati ya iri kwasabu iri kumapurisa ndobva ndabvunza inini ndikati nhai Gumira ndati chakaita kuti usumuke ude kurwisa ava iwo wakutaura zvokuti pane akanyengwa pane akabata matombo handisiri ndakatanga kusumuka akatanga munyin'ina ndikatogara pasi pindura kuti inini ndakazosumuka ndaida kuhwisa nezvikonzero zvakati kana kuti vanga vakuhwisana ndakapindirawo ndonyaya dzikuda kunzweka inini inini ndakagara pasi munyin'ina bva atosumuka achipindura neuyu nomwana wangu uyu ndobva atora atohwisa inini handiri ini ndopa ndakasumuka handiri ndasumuka masekita nomanhingi yanga aripo handiri ndopa ndakati chii chikonzero nokuti ini handina chandaiziva handinoona manje akazobvunza chikonzero masumuka aiwa yatotaura kunzi mati ndopa ndakasumuka intention yenyu yokusumuka yanga iri ipi ndaida kutorwa nematombo nomunyin'ina mashoko enyu akamonyoroka somutsetse wonyoka sabhuku ndimi sabhuku ka makanga muripo padare ri ndizvo ndimi akagadzirisa tsanangurirei Pamusoro yedare taiedza kuda kuti tigadzirise nokuti baba nditova sabhuku mudiki saka baba vangu vasipo. Vakati ndogona saka imbotoya kugadzirisa nyaya yaitwa nemwana mukomana anga usiku akarara achituka usiku. Tikatobudawo panze kuti ah, vari kutukani satinozoita rutuka ndaimozvituka zvenyaya. Saka tabva tavaunganidza vese tikasheedza uyu nemwana wake vakauya, tikasheedza munin'ina uyo naadzimai yake vakauya. Tida kuvabvunza kuti ko uyo wanga uchituka wanga uchitukani? Iye akati ah ndanga ndichitotuka. Uyu munin'ina murume waamai abva ati anga achituka inini. Bva tabvunza kuti mazviziva sei kuti anga achituka inini? Kuti kutuka takakunzwa zvishuwa. Ndobva vataura kumanzira avakaita because kwauri usiku. Saka isu tikazokutaura kuti kutuka kwawaita chero wanga usingatuki apa. Isu pamutemo zvawaita wakanganisa wadirei. Wachituka tinovaroora vakawanda vanenge varimo vachitaura zvitutsi. Saka izvozvo zvakatoipa. Unofanira kutobhadhara chii? Budo kwasabhuku. Saka tiri pakutaura kudaro baba vangu varipo hameno mataka ake nomunyina wake mukoma nomunyina vamwe chete amai vangu chete obva vatosumukirana ipapo iye nomunyina wake vakutobatana asi nyaya yatiri kutaura ndeyekukumana kumana eh, kumataka hatitoriko zvachose eh. iwe wangochiramba kuti handida kutukana kayo zvakaongororwa nemapurisa kuti Handina kutukana mapurisa mapurisa chaiyo here muZimbabwe yakaongorora kuti hauna kutukana sabhuku vachitaura kuti wakatukana asi hatina kuziva kuti waitukana ani. Mufunga pamusoro imambo eh, kana manzwa point yandataura handina kuti mapurisa akaongorora kutuka kwandakaita kubata zvekuita mapurisa akaongorora mudhindo wanga uri patsama wanga uri wasabhu mukuru achiti ndatonga chi nyaya yomukomana anonzi Tino kuti akatuka ava zvakanzi inini ndabvuma nyaya pamusoro pavo kuti ndavatuka pa pamberi po pasabhuku inini ndakati inini handinotuka okay ndanzwa zvautaura eh, iwe uri kubvuma here kuti wakatukana usiku ava vari kukunyepera ka todaro sabhuku vari kukunyepera ka regai titaure tichidai mamunzwa here mukomana uyo achitaura kuti baba vake ndemwana wasabhuku varipo va zvichidurira kuti asabhuku havaikwanisa kunge vachipupurira uyu kuti zvaaita atadza Mukupaona ka? Imi naamai imi varume venyu vari kupi? Vasara nomwana. Eh, chimboisa iroko pasi baba. Handiti iwe wazinzwa here kuti asabhuka vadudza kuti vakakunzwa vachiuva uchi. Eh? Wakanga wauya ari masikati here kana kuti wanga uri usiku? Pawaituka pavakakunzwa. Handizioni iwe ndovanombokuti iwewe ningi kupikisa kwako kuri kuti hanzi mudhindo wasabhuku vakazowanika kupi vasabhuku asabhuku ivo vanga vasipo vanga vaita kutora chitunha ndo mhikisa yako ka Mudindo uyu wakazowana kupi akazoti ndasiya asabhuku asipo kuratidza kuti vasabhuku ava kunhamba two ava vakaba chi mudhindo wekudhinda nhaika ndozvakutaura zvino chinzwa unzwe changamira ava kana vasipo vanogona kusiya mudhindo zvinogona kushandisa mudhindo werisipo taura nhau dzinge dziripo wapanzwa uye sabhuku mukuru kana asipo sabhuku mudiki aripo chinhu chimwe chete wapanzwa eh. Saka nyaya yako iyo yakutaura kuti hanzi mudhinzi nyaya yemudhindo iyo ingaima. Kutuka ukatuka nyaya yako yangokubvunza kuti hanzi bvunza kuti takati ndikatuka ndiri pai uno ndege une ningi chipi zvaunga zvatikazive kumba kwako kuti ukazotuka uno makati. Pamusoro changamire. Zvakandataura zvekuti ndakabva kusunuka chinyika ndikasvika mukomana achipopotana nomukomana uyo pamba. Alright, tinzwe. Imimi pamukazotonga nhau iyi vasabhuku vakuru vauya feedback mukavapa feedback. Feedback ndakavapa sabhuku. Ndosaka vakazoti vanyore tsamba. Alright, asabhuku vacho vari vakuru. Varipo. Asabhuku vakuru uyai munotinzwa. Mukatiwa feedback. Sezvo hapana pokugara kana makataura muri ipapo. Ndiri kukumbirawo kuti muchigara zvenyu kuti mutipowo feedback yamukapiwa nasabhuku mudiki Maererano nenhau yemuzukuru wenyika. Sorry changamire. Ini ndakatanga kutambira rufu. Ndoti ndikuenda kurufu kuseni. Usiku wachewo ndipo wapopota mukomana achituka. Zvinonyadzisira. Asi ndaifunga kuti pamwe ndipo achimbodza kumhiri kwetara. Ndisingazivi kuti tiri kutuka naye munhu acho mumusha. Zvino tafuma kuseni. Ava mai ndofunga vakanga vaenda kumapurisa vabva vamuka vachibva namapurisa kuti murume wacho akaenda kumapurisa akati ndatukwa siri nhasi usiku anonzi Nelson. Mapurisa ndobva vamuti waisiya kumashure iwe chienda unodi chienda unotora vanhu ava nasabhuku uedze kuvabvunza kuti kuti ari kutukira chii. Alright. Feedback iri kuziva zvinhu kuti akatuka. Eh, ndikuziva. Eh, ndidzo mhando dzezvimina dzandambotaura kufunga tadzitaura mhando yezvimina kuti kutuka muvillage zvonyadzi tikati vachimina tikufunga tazvitaura dare risati raita eh, ndo zvakatira chete kuti akatuka chete chete. Aiwa, kutuka akatuka hake. Regai tinononotswa nyaya yanga yapera kudhara. Because claim iri kutaura kuti amai vamhangara kuti vakatukwa. Vatukwa hanzi akazowedzera kutuka kuti pamberi pani pasabhuku. Zvapupurwa nemadzisabhuku mangani? Two. Vese vapupura kuti akatuka mukomana uyu. Saka regai titi vanhu vakadai havadiwe vanongotuka kana pakati peusiku peusiku. Manzwa sabhuku manzi sabhuku mudiki hakuna sabhuku anonzi sabhuku mudiki sabhuku ndisabhuku kwete mudiki. Because kana vanhu vakarara vamwe vanenge vari varoora vamwe vanenge sezvamamuchataura zviya zviya. Hazvina kunaka, zvinokanganisa nzvimbo, zvinokanganisa dunhu. Wanzwa muna hazvitenderwe zvekuti vanhu varara ndipoona nguva yekuti hakunotukirira sezvavari kuramba. Saka tiri isusu ndoda kuti uzonzi makabhadhara mari darika zvakurwadza yekuti nyaya yega ndiendese kwamambo apa huri ukama hwenyu hweropa futi hazvina kunaka. Wani ndiani wakaona ndamainini ndizvo wondiyani wako ukama hwenyu chaivo chaivo asi onai kwanga kusatana kumapurisa kwamambo zvino ivo amenina zita ravo romwana wavo vakatotuza zita romwana ukama hwenyu ka tikatati ukama hwenyu asi hamuakanaka. Hanzi mapepa ari kumurera anoti aunzire chii but akutaura kuti akapara mhosva mapepa aya kana kuti nyaya yekusaziva here saka tikuti nyaya iyi ndeyekuti tikuda kuti amai mudzorerwe mari yenyu yamuchadzorerwa yedare handiti mobva mapiwa mbudzi imwe chete toda kuti ukama hwenyu achakupai mbudzi imwe chete tozoda mbudzi ichadyiwa muvillage yachatsvaga futi nebhaketi rechibage nemadomasi nechii zvobva zvadyiwa muvillage kuti zvizikanwe kuti zvabviswa nekuda kwekutuka vasazopandudza kuti tsika yekuti yekutuka iyoyo zvikunzwika mbudzi ichayaya kwamuri modzorerwa mari yenyu nembudzi inozourayiwa muvillage Zvinoda kuti zvinhu izvozvo zviitwe mumasvondo mairi anoteera. Wanzwa? Dai panopera masvondo mairi takunzwa kuti mbudzi iyoyo wavapa nekuvadzorera mari yavo nembudzi inozodziwa nevillage. Zvikunzwika? Ndozvatinongoda chete zvinhu izvozvo. Pamusoro idaro. Eh, inini handisi kuziva kuti mbudzi yandiri kubhadhara iyi ndeyekuti ndakatuka ava here ava. Because ini handina kuvatuka. Record yekuti ndakavatuka kana sabhuku wacho wandakatuka pamberi pacho ndichituka. Regai tatamboti ambobhadhara mbudzi imwe chete kuna amai avo neinozodyiwa takuda kuti dziite nhatu nekwamambo adidi.